pamubhedha. Maita sekuti muchiuno mune nyoka inenge ichitenderera kudai. Saka ndadaro futi. Maita sekuti pane nyoka hombe. Ngaite sekuti chiva. Chaita kundi izvozvo ndaiita zvezvo kuionera kure kure wakarara zvezvi. Ndiri kunanzwa miri. Kana ndakapfeka sketi nguva iyo. Makuseni nomuka ichidora. Mangwana acho futi ndizvozvo. Svika ndakazobatsirwawo naye ndibatsira nguva iyo. Ndobva anditi aiwa. Chinhu ichi zvachinoita ichi. Ivo zvavanozviita vanozviita vari pamubhedha. Saka iwe misa mubhedha. Urara pasi. Ndofunga ndakaita 9 months nchirara pasi nevana. Another day, and yet we have got another story. Patiri panapa paroundabout yepana Highland Road. Kurubosho kwangu kune Aspendale Park. Kurudyi kweta Highland Shopping Center. Kumashure uku inzvimbo yebudiriro. Nhasi ndokwatauya isusu Sly Media TV patinokupa nyaya dzinenge dzichiitika munharaunda dzatigere. Nyaya yatafambira inyaya iri kubudiriro 4. Kune mudzimai akainitiatwa MuSatanism. Saka zvaakuitika paari akunzwa izwi rebishop wechechi yaaipinda iyi richimukontrola life yake, rinomutambudza panyama dzavo, dzimwe nguva vachidhonzwa chibereko, dzimwe nguva achiitwa mukadzi nabishop uyu, izwi rake richitotaura richitopinda pana mai ava. Saka tati tifambire nyaya iyi, tikurukure namai ava, vatiudze kutanga kwedambudziko ravo iro ravanoti rava nemakore 6 richivanetsa, richivatambudza, zvekuti vakutsvaga rubatsiro kuti vakwanise kubva mudambudziko riri kuita kuti vasashande, vasabve pamba, vasaite mabasa avaikwanisa kunge vachiita. Regai tiende mubudiriro titaure namai ava, tinzwe nyaya yavo zvizere, tinzwe kuti zvakatanga sei. Ndagara navo pari zvino ndimaita fumanei avo vatashanyira kunzvimbo yebudiriro kuti vatiudze kuti dambudziko ravo rakatanga sei. Mama, sanganai nevatariri veSly Media TV, motitsanangura kuti dambudziko renyu rakatanga sei, uyezve chii chiri kuitika kwamuri? Hongu ndinotenda hangu. Ndingati muna 2003 mushure mekunge ndaita dambudziko rokuita vana vachifa, ndobva ndatenda uko kune imwe chechi yepostori. Ndobva ndaenda ndanobatsirwa. Ndabatsirwa ikoko. Ndobva ndanamata ako kubva 2003 kusvika 2019. Handina chandakashora. Ita inamata zvakanaka. Kaita dambudziko uchitongonobatsirwa. Asi ndakazoti umwe musi 2019 yeyi. Ndofunga ndikatiranga rizuva rekunge zvikoro zvakufurwa. Ndakutonopfugama makuseni ndoda kuti ndoda kubata munamato. Ndobva ndanzwa bishop wechechi yeyi vachitonditi taura munzeve mangu. Saka ndanda kunzwisisa kuti mweya mutsvene chii. Ndobva watotaura akati huya kumba kwangu mwanangu. Ndakadzoka futi ndinopfugama bva vanditi huya kumba. Ndikati kunei zvikanzi huya kumba ndikubatsire. Asi huya nevana vako vese. Ndobva ndabva pano nevana. Vakati mama muri right? Ndikati ndiri right asi ndo zvavari kutaura. Iri ranga ringori izwi rakutaura munzeve. Ndobva ndasvika kumba kwe kwavo. Vakanditi asikana uchinge wasvika usasvika uchimira panze. Svika uchipinda mukati. Ndikushandira. Vandasvika vanga vakagara nevamwe vatungamiri. Vandasvika bva ndasvikopinda mukati. Ndobva nditi batai mai mubude navo panze. Vauda sekuti handisi kuziva zvandiri kuita. Vandabuda panze. Bva nditi enda unomira uko. Vari kutaura neni munzeve mimwe. Ndozokudaidza vari muno kana vabuda. Ndobva ndaenda ndobva ndanomira kwekwe. Ndobva ndadzoka futi. Zvikanzi dzokera enda unomira. Ndikati baba varikuda kuita sei neni. Asi voice ravo ndorataura. Ndobva ndadzoka kuno kumba.
nevana. Vana kutonditi mama zvamuri kutiita. Ndikati asi ndo vari kutaura neni. Ndadzoka ndarara. Mwana wangu mukomana anga ari form 3 ndobva nditi mama marara zvenyu kuti ndikusiyeni zvamuri kuita ndonorara pasi. Mimurara zvenyu pai pamubhedha. Atarara pamubhedha pai kusendobva amuka zvikanzi mama mamboteerera here zviri kuitika pamuri. Ndikati handina zvandanzwa. Vanditi kana makurara manheru muteerere. Ndobva ndarara bva ndateerera zvishuwa. Ndakanzwa ndiri munhu ari kushandiswa kuitwa mukadzi naivo. Mafesi andaiona zvezvokutoona mafesi andaiona vaita sekuti vakanga vari 6 nevamwe vatungamiri vandaiziva. Saka ipapo nguva iyona ndichiri kuvapindura. Ndichiri kupindura zvavaitaura. Saka kupindura kwandaita vanhu vaiti vaita sekuti ini pfungwa dzangu hadzisi kuita sei. Dzikuita mushe. Saka rakazoti tabva ipapo ndiri kuvapindura kudaro. Kundishandisa kuita mukadzi. Ndobva razoya rakutoita sekuti group revanhu vemuchechi. Asi vamwe vakanga vari kusaidi kwangu. Vamwe vakanga vari kusaidi kwangu. Vakanga vari kusaidi kwangu ndopa vakati musavapindure. Vamwe baba vainditora munamato. Ndobva vanditi mai musavita sei. Baba vamusavapindure siyanai navo. Tingoita munamato. Saka vachiramba vachiita munamato kudaro vakutondikanganisa kutaura. Vakabata pandiri. Andaunyatsokunzwa pamati muchiita munamato ndovaita sei? Izvozvo ndikutaura kwandiri kuita vakabata pandiri. Vari kuzvinzwa. Vari communicate. Through ka bluetooth keke nzeve. Saka vanobva vandivhara kutaura. Chii chinenge chiitika? Bluetooth Satanism. Saka kutaura kwandee ndichiita vanobva vandikuntida zvavanenge vakuita musoro wangu vanobva vakanga kuda kundivhiringidza kuti usataura uda kundifumura uri kundifumura. Saka tadaro papo vamwe ndobva vandibatsira ndobva ndaitirwa munamato. Ndakambokanganisika nenyaya yeCovid. Kuti paCovid apa ndakashayikwa ndaenda ndichinoita sei ndichinobatsirwa. Saka ivo havana kurega. Vakaramba vaneni. Pamwe vachindipisa. Pamwe zvavanenge vachingofunga kuita nguva iyoyo. Vanenge vachingondirwadzisa nyama yangu. Saka ndadaro ndobva ndaenda kuna tete hanzvadzi yababa. Ndobva ndavatsanangura tete ndonyaya iri kuegera mubudiro 1. Ndobva vanditi amai nini. Ndikati tete dai mandiperekedza. Nokuti ndanoona baba. Tataura navo kuti ko inini mhosva yangu ndii. Zvikana tete mai nini zvingaita here kuti tiende tinoita sei? Tinotaura navo. Tsvagai pamunobatsirwa. Tete handioni ndichikunda ini. Zvikanzi aiwa regai timbotsvaga pamunobatsirwa. Ndobva ndaenda kubudiro 2. Ndobva ndasvika kubudiro 2. Ndobva ndabatsirwa nababa vaindibatsira. Ndobva vati mai chatingatoita dambudziko renyu kuti ripere regai tidaidze bishopu wenyu. Vavatipai phone number mudare uye ndobva apiwa phone number. Apiwa phone number ndobva vafonera baba tina mai vatinavo vakabva kuchechi kwenyu vari kuti vane dambudziko rakadai. Vakati alright ndingandifone back kuchechi kusuwo kwavainamata. Ndinzwe kuti chokwadi here. Ndobva vafona kusuwo kwekwe. Zvikanzi amai atanengo vakabva. Apa vaita sekuti inini nevo hatina communication. Havana zvavari kuziva asi zvinenge zvichiitika nozviziva. Ndobva baba vezvikanzi vakabuda mai vai. Ivo ndobva vazofona kumudari uye zvikanzi ndanzwa vanzi vakabuda. Ichokwadi hamuchanamata navo. Zvikanzi asi tatoda kuti dambudziko rina amai ava mauya taonerana naivo. Zvikanzi alright kana ndakuya ndinokuudzai. Asi mai vavo zvese nevana vavo ngavabva vabuda muchechi mangu handichada kuvaona zvachose. Muchechi mangu. Ndanamata kuyeva ndaona kuti ndabva munamata kuyeva ndaona hakuna chiri kundifambira zviri kuchinjawo kuyeva. Kwacho kwakundori nedambudziko ravo. Ndatodziwanza nyaya dzachona. Ndatongoti siyo kuye. Ndobva ndauya ndofunga muna April.
ndagara panopamba. Zvavanenge vachiita manje vanondispray zvima antispray mumunhu zvokuti ndotoita flu plus zvimabhora zvemumunhu izvi vakazvidhonza handina. Kutoilet vanondiendesa. Kana ndikatogara pachemba zvezvi vanondondiudza kuti zvawaita zvakwana wobva watokusunga chero utonzwa kuda kuramba uchienda wakagara pachemba. Vanenge vachitotaura munzeve tinotokomunicata wobva watotisunga. Chibereko ichi vanochidhonza zvekuti unoita sekuti uri munhu ada kuenda kuleba. Pamwe ndiri pfugama apa pane vana ndigochema. Wabva wanditi chibereko hachina kana nebasa rese. Kana chikarwadza kana chikaita sei chinobviswa chinobviswa. Saka ndikati izvozvi vanhu vari kundipisa pasi petsoka. Makumbo angu ari kuita nguva yekuzvimba. Saka kuna mai vandakazoenda ndabvunzawo vamwe ndobva vanditi nguva yako mwanangu yareba uchirwadziwa. Saka ndikaramba ndakakuchengeta ndakadai ndaona baba avakuuraya. Saka chienda kupi pana Tilda. Ugone kubatsirwa ndakatadza kumubata. Zvikanzi anoshanda kuHerald. Ndazoona umwe amai vatonamata nawo vanoshanda kuHerald. Vandavati munokwanisa kumubata here? Bva vanditi alright rega ndimbotry. Ndobva wazoti ari kuti ari busy rega ndifonere Kingston. Azouya azoita sei? Azokubatsira. But still ipapo pachoni ivo vacho havasi kurega tiri tese kudai. Usiku ndinogona kurara zvekana ndingangoti kana 2 hours kana 1.5 hour. Ndo vanondikotsirisa. Ndo vanondimutsa. Ndingangoti pandiri handina system yangu iri kushanda zviri normal. Ndiri kucontrolewa navo. Ndiri munhu ari controlled navo. Ndikada kutobuda kuti ndabuda kana kuenda kwaokeka vanondisunga makumbo zvokuti totadza kufamba kudai. Ndingangoti zvinhu zvangu zvese zviri controlled navo. Even pamwe ndingatoti kana zvazvinoita izvozvi kana achitaura ndiri mumashure mavo vachitaura. Saka ivo vakanyarara ndobva ndatiwochi zi. Saka vakanditi last time uri kuona here kuti ndasunga brain. Ndikati ndakuzvicherechedza. Imi muchitopindura? Handipinduri. Handivapinduri. Ndirongonyarara. Zvikanzi kana munhu akataura kuti inini ndipindure zviuye mupfungwa mangu kuti ndingapindure kuti hakuna chinouya. But nditenge ndamumashure mangu. Saka ndopa vakanditi ndakakusunga brain. Ndichiitira kuti dare randoda kukutakudzai mberi ndaona ungazogona kustroka kana kufa. Saka ndakaona kuti ungatokanganisika nokuti dare randaida kukutakudza idare rakakura. Saka ndinetenge ndiri mumashure mavo pakutaura pakuita zvese izvo zvinochitaura vanenge vachitaura ndo vanenge vari pamberi vachitaura. Saka ndiri munhu ari under ivo zvokuti kana mhepo yese panogona kuti kwaita mhepo stereki ye handinzwi. Ndoita sekuti ndiri munhu ari mubhodhoro. Ndotoita sekuti ndotoiona miti ichiti vhe ndikutoshamisa mhepo kune mhepo iri kuti asi pandiri mhepo iyoyo haisviki. Vanotozoti ivo vada kuti mhepo iita sei isvike pandiri. Ndichitonzwa kutya handina mazano handipfeke juzi. Kana ndikakwira rori kana ndikaita sei handipfeke juzi. Ndotongoita rekufuga kuti mhepo idi vanenge vachindipisa. Kupisa miri weso. Zvokuti usiku ndinosvika nguva yekumuka ndogara. Ndotora gumbezi ndotanga kuzvifena kudaiso. Vanenge vachitotaura kuti kwandiri zvinotori normal. Asi ndiri kubvunza kuti dambudziko rangu ndiri kwavari. Kubva ndichitanga chechi handakutukana nemi. Handina kana chandakatadzirana nemi. Ivanoti hauna dambudziko asi inini ndakatadzirwa naMwari. naMwari ndozvavanotaura kuti inini ivo vanoti ivo vakatadzirwa naMwari.
Saka ivo havasi kukwanisa kubata Mwari kuti vadzosere Mwari. Saka zvavakatadzirwa naMwari izvozvo ndozvava kudzosera panyama yangu. Saka vanoti Mwari vakati ndiri Mwari wenherera, ndiri Mwari wechirikadzi. Saka ini ndoda kushungurudza chirikadzi yavo ndione kuti uchatadza kurwadziwa here, nekuti vakati uri mwana ndi Mwari wenherera. Vanoti handina mhosva. Nguva zhinji vanotaura kuti handina mhosva newe, asi ndine mhosva naMwari, nokuti Mwari inini handikwanisi kuvabata. Ndobvunza kuti mhosva yenyu naMwari ndeyeyi? Zvikanzi handina family stable. Ndakaita mukadzi wokutanga, ndikasiyana naye, ndikaita mukadzi wechi2, ndikasiyana naye, ndikaita mukadzi wechi3, ndobva ndaita vana 2. Vana ava handakuvachengeta. Ndofunga ivo vachitsanangura vanoti vane 40 years vakasiyana nemukadzi. But izvinezvi ndofunga ndopava kuona kuti vakaita big mistake mulife yavo. Ndobva vasitora mashure mukadzi, ndobva vasitora muvakadzi 2. Mwachoni wavo vanga inaye ndobva ava. Saka ndofunga vakuona kuti vakaita big mistake. Saka kumashure uku kwavakakanganisika kuchati akuchadzokereka. Nokuti zvazvinoita paipai unenge une vanhu veage yako. Uona kuti panapa ndaita mistake. Ndaita mukuru wechechi. Ndaita mukuru wechechi, vanhu vandiri kushandira life yavo iri kuendeka nemhuri yavo. Saka wakuzofunga kumashure kuti saka inini handina mhuri, handina mwana anouya kuholiday, handina kana mumwe munhu wandinenge ndinaye nguva dzese ndiri ndega. Saka ivo vachitaura kuti ndo zvinhu zvakundirwadza izvozvo. But ina haisi mhosva yangu. Zvokuti ivo vakakanganisa upenyu hwavo, vakurwadziwa nevamwe ndingati ivo kana vachitaura kuti chinondirwadza, vamwe vatungamiri vari mumashure mavo, mhuri dzavo dziri kuendeka, vane vazukuru, vane vana vavo, holiday kauya vana vanenge vakazara pamba, inini handina chinhu. Asi ndini mukuru wechechi. Ndini mukuru wechechi. Okay. Asi mimi ivo nemurume uyu hamusati mambosangana kuti mutaure mese muchivabvunza kuti ko chii chiri kuitika? Ipapo pandaifungidzira pamwe ndokwanisa kusangana navo, ndopandakanga ndiri kuchechuko, ndifungidzira kuti vanokwanisa kuuya ndivabvunze kuti ko baba, nyaya yangu nemini ndiyei, havana kukwanisa kuuya. Nepandakambokumbira tete, vakazoshayavo tete vavo kuti tete dai mandiperekedza, ndaenda ndambonotaura navo ndinzwe mhosva yangu kuti navo kuti ndiyei, havana. Saka iko kwandakanga ndiri kwachoni ikoko vaingotiwo ndikudaira vari kufona, saizvozvo zvinonzi vari kufonerwa havasi kudaira mafoni, vari kufonerwa havasi kudaira mafoni. Iyo vanhu vachotaura wandiri ini kana ndikafonerwa undodaira uda kundidaira kuti mhosva ndiri kuiziva, saka uda kundidaira kuti handisati ndafunga zvokudaira, ndogona kubvuma kana kuramba, asi mhosva ndiri kuidi hakuna munhu anobvuma mhosva. Ndopanenge vachitaura muzwi iro zvanenge vachitaura pandiri ndopavari. Kugeza tiri tese, kurara tiri tese, every minute, every second, every hour. Munotovaona here kuti? Handivaoni, but kafoni kanzi kabluetooth, ivo vakanditi kabluetooth. Zvoti pamwe vakatokuuya nerezi kana kuti ukanzwa kuti ndachekwa rurimi zvezvi, unzwa kuti ndati ka, pane izvozvo ndakatogara ndikadai ndosvipa ropa kuti ndakucheka. Last time ndakamuka ndichiratidza mukadzi wandogara naye, ndikati mai mati woona ndakachekwa maoko esaya, zvezvo unge wachekwa nejeka cheka riye, ndakachekwa maoko esaya nemakumba aya, wakakucheka. Ndakutiraya zvinhu zvangu, chinhu changu ndakachitora kuNigeria, ndakuedza chinhu changu. Okay, kuti vakatoenda kunyika dzimwe kunotsvaga zvinhu. Ivo vanoti ndakanochitora hanzi chinenge ivo vanga vachitaura makuseni pana chitoningirikina pangati hanzi chinenge chilaptop, pana chichaira panze apa vanenge vachingotaura hanzi chinenge chilaptop kana chikombiyuta, zvoti chiita sekuti ndirobaya mabhatani, ndakatokubaya nchiita zvandinoda newe. Saka ndarwadziwa, nyama yangu yakurwadza. Kurara kwachoni unotozisa kuti kwadokere, futi handingati masikati acho haasi kundinakidza, usiku hwacho haundinakidzi. Saka mararamiro acho ari kundirwadza.
muhurukuro wemakaita nemumwe mutori wenhau maitaura zvekuti munoona nyoka inokumonererai. Mazuva avakatanga ndaiti ndikarara pamubhedha maita sekuti muchiuno mune nyoka inenge ichitenderera kudai. Saka ndadaro futi paita sekuti pane nyoka hombe ngaite sekuti chiva chaita kundini izvozvo ndaiita zvezvo kuionera kure kure wakarara zvezvi ndiri kunanzwa miri kana ndakapfeka sketi nguva iyo makuseni inomuka ichidora mangwana acho futi ndizvozvo svika ndakazobatsirwawo naye ndibatsira nguva iyo ndobva anditi aiwa chinhu ichi zvachinoita ichi ivo zvavanozviita vanozviita vari pamubhedha saka iwe misa mubhedha urara pasi. Ndofunga ndakaita 9 months nchirara pasi nevana ndamisa mubhedha ndazombozvinzwa ndobva zvaperawo zvakadii zvakadaro nguva iyoyo bva zvapera zvakadaro nguva iyo ngokuti zvinhu zvinenge unotaura zvinhu zvakawanda nokuti nguva yacho yareba zvinhu zvinenge zvichiitika zvekutika zvinenge zvakawanda. Panewo nyaya futi yekuti murume uyu anogona kuitisai kana mudzimai kana muchitori mumota mutori kana ndichifamba chero masikati vanotongoita zvavanoda vachitotaura anototaura kuti ndini taura nezita ravo ndini ningi chaiye kuita zvekutombofungidzira mwanangu vanenge vachitoti mwanangu kuita zvekutombofungidzira ini chaiye ndini ndiri kudai hapana zvangu kuda kungokurwadzisa ndakana dambudziko newe kuda kungokurwadzisa ndotokupedzera hangu nguva yako dai zvinezvo watopa nechimwe chinano. Saka zvichiitika izvi ngatiti muri kuenda kuguta muri kuenda kutauni vanhu vamunonge munavo imomo zvinofamba sei? Hapana. Imimi ndinotongozvi ini ndindezvinzwa hapana. Hapana. Alright mama, tichidzokera kumashure zvishoma mataura kuti makazoenda kuchechi uko vana venyu vashayika vana vangani vanga vashaika? Ndakaita pakutanga ndichiroorwa ndakaita matwins mukomana nemusikana. Mukomana akashaya ndichisununguka musikana akashaya kuma 3 years angoita zvokudonha ubva ashaya. Mashure memusikana iyi ndobva ndaita mumwe mwana ndobva ndishungurudza kuti ndobva arwara ndobva ashaya abva ndonoti zvanyanya ndobva ndati ndingandimbotsvaga chipostori yekudii yekupinda ndobva ndakazoita nhumbi yemukomana wandinayo ndobva ndaita nhumbi yangu abva ndaenda ikoko bva ndabatsirwa zvakanaka achitoitirwa munamato zvakanaka kusvika mwana wangu akurewo ndimusununguke ndiri muchechi imomo kusvika asvike form 3 iye ndiye akazomboti sarei asiri kunzwisisa muchechi. Mama ndikati ungasare hako ka but ukaona vanhu vasisada amai vako kana newo havakudi mwoyo wangu uchasununguka kuti ndirambe ndakakusiyaiko. Akazongoti form 3 ariko form 4 ariko ndobva nakubuda zvakanaka ndobva kudzokera futi kunonyorera ariko unofunga akazoita dzimwe 3 years kana 2 years ariko ndobva azobuda. Then iye murume uyu munhu tikati munhu mukuru zvakadii? 1955. Pesa apa zvinhu zvanga zvingori right vamwe vemuchechi vari kuti kudii vane here matambudziko akafanana nevamwe zvazvinoita ndingati vanhu vamwe vemuchechi dambudziko iri vari kuriziva asi zvazvinoita munhu kana uchinge dambudziko usiri pauri uye pamwe ndingati kutya unoziva zvinoita vakuru vechechi ka zoti kana zvikazonzi kumadzita rezvedzimhosva mari yacho ndeiwana kupi plus vanhu vechechi vakuru vemachechi ava vanozivana nevanhu vakawanda kana kuti kanzi pamwe vanogona kuzopa mari dzekuvhara inini handina chokudi
chekuvhara kana kuzozvimiririra. Ine handikwanisi kuzvimiririra, handikwanisi kuzvitsvagira lawyer, ndinonotsitsirirwa. Saka munhu nechokwadi checheche anenge achiziva kuti mainhingi vakabuda muno mune dambudziko rakati, kana kuti inini ndakatembenga ndiri mukati menyaya dzachoni, tikazongoburitswa ndikadzoka kumashure, munhu anobva angozvigarira nechokwadi chake nekutya kwake, obva angogara akadaro. Zvoti kana inyaya yeuroi, inyaya yesatanism, yekuti haitangike munhu kuti umubvunze kuti kopaipai, nokuti zvinhu izvi zvinhu zvaiitika usiku. Nguva zhinji masikati anenge riyo zvai, asi nguva zhinji zvaiitika usiku. Chitonzwa voice iri kuti nderanhingi, iri nderanhingi, but kuti uzokwanisa kumataka manje masikati, munhu anokuti anokurambira. Unondisungisa kana kuti zita rangu rikabuda, ndinokusungisa nedeformation of character. Ndotenda kumalawyers, ndinotsvaga malawyers, nokuti iwo hauna mara unachawenacho. Vanhu vemuchechi mangu vese vanomimba neni, vanotondisapota, ende nyaya kana ikanzi kuenda kukoti hauna chaunohwina, nokuti ini ndine zvinhu zvangu, ndine mari dzangu. Ndozvavari kutaura izvozvo. Izvi ndo zviri kuita kuti maybe zvanga zvakaita kuti munge makanyarara muchitya nyaya idzodzo. Ndingati kwandaenda kwachoni vanga vasina kundisunungura kuti vaiti vanozvipedza, vanga vasina kundisunungura kuti endai munotaura. Plus kana kuripota kwacho hama dzangu, kanyanya hama dzangu ndo dzaiti munozozvikwanisa here kuzvimiririra, nokuti munhu ane vanhu vakawanda vari mumashure make ende vane mari, iwo hauna chinhu. Isusu nyaya dzesisu hatizozikwanisa, asi ndaivati oneika ndiri kurwadziwa. Saka pandakazoenda pachechi apa, mai vandobva vakanditi aiwa, iwe ichiita sei, ita kuti nyaya ibude pachena, but still nanhasi vari ngotaura kuti inini ndinokusungisa. Kana pandichadaira foni ndichavarambira, ndonororipota deformation of character, ndotori nemalawyers angu, ndotori nezvinhu zvangu zvakakwana. Chero vanhu vemuchechi mangu vakatozvinzwa vatombozvibvuma kuti ndozvandinoita, nokuti ndakatovabata brain kudhara. Vanovimba neni zvekuti dhu. Asi varipo here vamwe vane matambudziko akada kuita seamuri kusangana nawo imimi? Handizivi zvangu, handizozivi zvangu, nokuti ivo kwandiri, ivo vachitaura noti ndakasarudza iwewe, ndowandakasarudza. Uye ndisandasarudza iwewe, ndine mumwe mwana womukuru wechechi, anga ari form 3 form wati mwana iye ndakatombomufungira mwoyo wakaipa, ndakatombofunga kuti ndomudaidze ndomubate chibharo. Saka ndakazongoti rega nditsvage kana chirikadzi kana mumwe munhu wokushandisa, asi mwana iye ndiwo wandaida. Ndazongoti rega nditsvage chirikadzi, baba wacho vanogona kuzondirova. Saka akati ndakatsvaga chirikadzi haina anoimiririra, haana murume. Saka pauri pandotonyatsoona kuti zvakakwana zvakadaro kwandiri. Hauna murume, mwana wako achiri mudiki, hauna anokumiririra. Hapana munhu angambosiya basa rake kumba kwake, kana kuregedza vana vake vasingaende kuchikoro kuti azoti afambe newe kana kukubatsira. Baba vakashaya? Baba vakashaya 2015. Asi zvanga zvati zvatanga? Zvasati baba vangu vasingaendi zvavasi vainditendera, zvasati zvatanga, zvakazotanga 2019 vatoshaya. Saka mama makore esai manga mambofamba here? Zviri kunziwo chii kumwe kwamunombofamba muchitirai kuti dambudziko iri ripere? Kutokundikana kwandiri kuona kuti kuona kunge zviri kutokundikana kuti zviite, nokuti ivo vandaura kuti ivo vana vachitaura vandaura kuti ine handizi ngozi, handizi mweya wetsvina, ndiri munhu ari live, munhu akatogara padeski, ndiri kutopiwa chikafu ndiri padeski ndichishanda iwewe. Kana zviri zvekunzi wafa, kana kuti zvekunzi ndafa, kana kuti ndaita dambudziko handina basa nazvo, nokuti inini ndo zvandiri kutoda.
Nokuti kana ndikatoenda kuchechi ndikatopiwa munamato vanotondiyeuchidza kuti unogeza munamato iwiwe. Geza munamato. Wapiwa mafuta ekuzora una kuzora chi? Mafuta aya. Kana ndikaenda pachechi hanasi kutamboshandirwa namadzimai here ngatimbochinja ingatiende yapo. Wotopiwa munamato wotogeza. Makanganwa kueresa mumba mwanangu. Eresa chi? Mumba. Asi munamato yacho handiregedze kushandisa. Saka watotaura kuti ini ndotori munhu ari padesk. Ende kwandiri ini hakuna chinondirwadza nokuti mari yangu every month iri kuuya. Iwe zvako ndonotori nedambudziko nokuti uri chirikadzi. Inini mari yangu every month iri kupinda. Ende mari yenyu imimi vana vechechi ndo mari yandakanorombesa. Makandivakira imba ndiri kugara. Ndo mari yandakanorombesa, ndo mari yandiri kudya, ndo mari yandiri kushungurudzai nayo. Mari iyoyo. Makuseni ndichitsvaira panze apa vangu vachiti nhasi kuseni havanenge vachingotaura. Uri kuziva here kuti ndotori nechidende chandinacho chandakanyora mazita evana vechechi evatungamiriri. Vanga vachitotaura zvavo mazita aya vanenge vachitondiudza mazita ndakanyora Ningi ndikadai Ningi ndikadai Ningi Ningi ndakadai Ningi uyo wauri kuona uyo edai pakadai ndakazomudai. Vanga vachitotaura mwana wechechi wakaitira zvavasina zvakaipa. Ningi uyo wauri kuona dai pakati ndakazomudai. Uyo wauri kuona vanotomboita nguva yekukurukura. Asi handipindure nei ndakangoti zii ndikandipindura. Saka izwi iri richiuya imimi panyama dzenyu pane zvinoitika here kuti muzive kuti apa akuda kutaura? Hakusi kuti richiuya rinogara riripo. Harisi kuti rinouya kana nekuenda rinotogara riripo. Mama zvinoitika here? Rinotogara riripo. Munhu anotongogara ari pandiri nguva dzese. Saka izvozvi tiri panapa richitiona vari kuti chiine ndinzwa kuti vari kuti hanzi nditi maswera sei. Hanzi muda kuziva zita rangu here? Toda kuriziva. Handonzi Sidi. Aibudewo. Kadzari? Handiri harizobudero. Ivo handiti vari kuona kuti tiri kuite. Ndonzi taura hako mai moyo. Handina mhosva. Iwe hauna mhosva ini ndina mhosva. Handonzi Sidi nemabhiza. Zvapera. Asi ndarwadziwa. Nezvandakaita. Nezvandakaitira vana vechechi. Saka izvozvo handichaziva kuti ndoita sei. Handina pekutangira. Napekugumira. Ndingawanze mashoko. Ndakurwadzisa nguva yareba. Sora yako. Ndiri kukundikana kubva. Asauna mhosva. Vakutuka. Vakutuka manje. Vakutuka? Vanenge vakutuka nezvinyadzi. Memwe usandidaro. Ndakakutadzira nguva yareba. Asi handipi. Ndichida kukuuraya ndoda ku. Ndoda kukuuraya mai moyo asi ndiri kutambudzika. Vanoramba vachitaura. Kunga vachikuregeraika kundimi madi matadzi.
ndozvandokutaura vakanga varege papo last time vakatombondipisa usiku ndarwadziwa pandabata foni ndobva ndatofona ndobva yaringa ndobva vaseka zvanzi aiwa apa titaura apa ngatitaurei panapa ndikati aiwa ndoda kunyanzwa handava kuvapindura zvangu ipapo ndida kunzwa dambudziko racho kandirei mosha yacho ndeiyi yamuri kuramba muchinditambudzira kuti pamwe ndigona kurara kana kuti 1 hour kana kuti 30 minutes pamwe vachatanga pamwe taitoita pungwe tongona kunzi kwachena 5 o'clock dzakwana wautomukira wautomubatsira nechikoro kugadzira zvechikoro hope dzacho ndo vanokupotsirisa amino chavari kuti anzi chandei ndakabata here mumaziso kana kuti mumusoro handinzwisisi ndo vandokupotsirisa zvinonetsa. Alright mama, tataura zvedu izvozvi taurai nemhuri yeZimbabwe iri kukuonai mutaurewo zvikumbiro zvenyu zvamuri kuda kuti zviitike, rubatsiro rwamuri kuda, vanhu vachikuonai muchitaura zvamuri kuda kubatsirwa nazvo kuti dambudziko iri ripere mudzoke futi kuupenyu hwenyu hwamagara muchigara. Ndoda kutokumbira kumhuri yeZimbabwe kuti ndibatsirwe baba vabve pandiri kuti ndiri munhu atambudzika nguva yareba kubva 2019 kusvika izvozvi munhu anondishungurudza zuva nezuva, ndingangoti every minute, every second, every hour. Hapana pavanondisiya, hapana pandiri pavanenge vasiri ini. Saka ndiri munhu atambura zvakanyanyisa. Mwe ndinomuka ndakarohwa kunzwa kunzi nyama dzakarohwa chaidzidzi zvezvo kunzwa kunzi wakadhindika shamu zvezvo zvokuti kunzwa mafeelings ekuti apa pafamba neshamu apa ndichinzwa kuti ndakarohwa vachiti ndakurohwa usiku. Saka ndiri munhu atambura nyama yangu yakurwadza zvokuti pamwe ndiri munhu anokundikana kana kuzomona sadza ndodaidza moto yemundimonerewo achidhonza tsinga dzemaoko. Saka ndikutokumbira kubatsirwa kuti baba vabve pandiri amino kana ndine mamwe mabatsirirwa andinoita angaitike nekuti ivo vari kuti inini handisi kubva. Vachitaura neni paka bluetooth ipapo ndaro kuti ini handisi kubva, hauna mhosva asi handisi kubva. Zvinhu zvakaoma asi mama ngatiti zvinizvi vamwe vari kugona kunge vachitiona vanofunga kuti pamwe mama idrama kana kuti mama ava vari right here. Unoziva hongo kuti vari right here, pfungwa dzavo dziri right here kana kuti pane zviri kuitika kunjera. Vanhu vakawanda vanogona kudai hongo ndozviziva. Asi imimiwo zvese izvozvo murikutaura kuti mutori right. Ndotori right. Right ndi right. Mukoma wangu akatombondidaro kati mainini handisi kukunzwisisai. Ndikati munotadza kundinzwisisa nekuti kukura kwedu zvinhu zvatinambogara takasangana nazvo ende munoinzwa kunzi satanism iriko. Neniwo ndakanga ndisingazivi kuti inoshanda sei. Nemiwo hamunambogara makaipinda muzive kuti inoshanda sei. Asi maudzira ndiri kukuita ndo mashandira inodi ainotoita. Wakati haisi dimension here, ndikati handina dimension. Asi ndo zvazviri noti kana iri dimension haidhonze mabhora emumunhu, haicheke munhu munyama, haipise munhu pasi petsoka. Handingati ndikanzwa kunzi ndachekwa mukanwa ndadai ndotosvipa ropa moti dimension. Handizivi kuti kana ichinzi dimension ine maactions here. Ainoita pamunhu ekuti pamwe masymptoms ekutoona kuti izvi zvinhu zviri kuitika izvi but ndatonzwa ndachekwa tozoona toti mukazi panoita sekuti wachekwa nejeka cheka zvezvezvo zvokuti ganda rinongomira mukanwa ndo munozobuda ichi, mukanwa ndo munozobuda ropa. Kana kukurumisa ndikati last time vanenge vakada kukurumisa miri
unoita mazipundu aya yekunge munhu ane mamota miri wese ukati apa zibundu apa zibundu apa zibundu apa zibundu. Mwe musi ndakatombobatisa muroora wangu ndiri panhama yemwana wake ndikamuti muroora imbonzwa kana ndichitaura kuti zviri kuitika pandiri mumasaidhu atoti zvishuwa tete ndikatoita mazibundu ndikati saka moti dimension here iyoyo. Alright. Imimi pakurara paya munomborota here zvimwe zvinhu zvamusinganzwisisi? Handina chandokwanisa kurota nekuti ndiri kutaura nokuti vakabata brain ndovanenge vachindisendera hope dzekurota ndovanenge vachindisendera zvinhu kuhope ndichita sekuti ndiri kurota but ndovanenge vachitaura pamwe pacho vanondisendera gumbo remunhu akangomira riri gumbo remunhu akangomira risina mutumbi gumbo rakangomira rakadai risina mutumbi. Pamwe anosenda ichichi chemunhu akangomira chisina mutumbi chisina kumusoro. Saka idzo hope dzimwe dzamunombopiwa naivo dzakamira sei? Ndidzodzo hope dzachona idzodzo pamwe anongonge vachingorotisa vachingotaura vazhinji kacho neivo vari kuti ivo vachavasi kutorarawo avandoti ina handirari pamwe ndotozokumboda kuti nzwirei tsitsi nombokupangwa mahours ekuita sei ekurara pandinorara ipapo vanonge vachingotsanangura tasi kuti uri kurota asi handina chanombe ndichirota handina kana chandiri kurota ndosaka ndati masystem yangu yese iri controlled naiyo. Onai mama, Ikozvino mati mune vana vaenda kuchikoro nei vanozvitora sei zviri kuitika pamuri? Vakuzvinzwisisa. Ma first days vakanga vasingazvinzwisisi ana 2 vakutozvinzwisisa kuti mama ndozvazviri. Vakuzvinzwisisa. Omwe wakambovatsanangurirawo pamwe usiku ndaitomuka ndichichema vanenge vakandipisa kana kundidhonza chibereko ndotomuka ndigotochema kuridza miri chaiko. Pamwe ndaitomuka ndichitodaidzira kana kuti vanondisa mhepo mumunhu zvezve zvokuti ndinokundikana kufema ndozofema ndaita zvekushama zve sikavebva vatoti mama mukaiti inamati ubva ndatomuka tonamata. Vakura sei vana 2? Ana 2 maform 2. Vasikana kana vakunzwisisa zviri nani? Vanozvinzwisisa vanotozvinzwisisa zvoti dzimwe nguva vanotomboti vaswera seiko baba vai vanotoita zvavo majokisi mai mama dai vakuregedzai kamaramba mashanda mabhokwenzi tunawanepa vadaita dhedhi vasingaunzi mabhokwenzi saka vanonga votongosiko zvavo vachitongojoka mama iva dhedhi vavo vasingatoti mushandi vasingaunzi mabhokwenzi situda mabhokwenzi. Zvakanaka mama. Saka Ikozvino muri kurarama sei manje? Handina dambudziko ramuri naro iri kushanda? Handikwanisi kana kushanda nokuti unozviona kuti kana ukada kuenda pamunhu nesituation yandendiri izvozvi vakada kundizunza ka ndinoita kunge mbatya iri pawaya. Ndatembe ngichitaura nemukadzi wandiri kugara naye makuseni achiti mama kana mwakada kutengesa kana mwakada kunzi kubhodha ipapa toilet vanokupushirai pese pese pane pamungamise bhasi ngodai mamisa bhasi ngodai wamisa bhasi kwakada kubva ngokuti ipapo nokuti vanozviita zvongobva tongokuti ipapo mubhasi ko customer yamungasevhe muchiita zviye zvamaita zvamunoita zviye zveku ndinoita kusheka zvokuti miri wese unikuchiti zvoti munakunzira pamwe ndiri kutonorwa ndenisingatonoro munhu anokwanisa kushanda naye pakadaro ipapo ndiyani nokuti kana mubhazi vanhu vanokuti aiwa mai imboita sei imbonozororai kana kuti imbonorapwai kana uri pamusika chaivo kana uchitengesa kana kumbara vanoti aiwa mai vakaromba vai musavadi musavatengere samupedzisira mave outcast. Saka shuviro yangu yanga iri kuti dai zvinhu izvi zvapera ndagona kuenderera upenyu pamberi neupenyu hwangu nokuti zvandidzosera kumashure zvakanyanya vandidzosera nokuti vandongoti handirwadziwe nekuti yangu mari iri kupinda
but hainini zvandidzosera kumashure. No, tinotenda mama. Vanoda kubatai vanokubatai papi? 0772 451 652. Ugona kudzokorera zvakare. 0772 451 652. Ngaizoshedza kuti ani pamidzaita pfumane ndidhonza chibereko. Ndoto ndidhonza chibereko. Ndipo mama usiku wangu achindinoisa mhepo ntonzwa mudombo muchite gutu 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 gutu. Nekundidhonza paguvha apo. Tane nguva yakati tichigara tese, tane 5 years. Ndikasvika vainaro dambudziko iroro. Zvekuti dzimwe pandakatotanga kugara navo vaichema kana usiku kutochema chaiko kwekuchema chaiko chaiko. Ndotozovabvunza kuti ndachinzwa nyama dzangu dzichidhonzwa. Ndoita kunge munhu anopiswa pasi petsoka nechitonzwa kupisa. Tobva tiri pamazuva ati pfuurei apapa. Mumwe musi wangu wakatorara masikati vari mumba. Ndobva watondidedza. Vakati mai mati hemone zviri kuita sei? Zviri kuitika. Ndobva ndatoona nyama dzavo dzangu dzakatochekeka so. Vakati ndiri kuchekwa. Saka haidambudziko ravanaro radhonza zvenguva. Nezwi rinotaura nawo iri makambozvinzwa? Inini hangu handinzwi. Asi zvekuti vanezwi ravane vachinzwa zvinooneka. Nokuti patakatanga kugara tese panapa dzimwe nguva netonzwa vachitotuka. Handiti tototi ko mama vari kutuka ani. Saka inini ndaizouya kwavari ndokumbira kana kuti chimwe chinhu. Handiti taitopindurana zvakaita sei? Zvakanaka zvekutoratidza kuti ivo vari right. Asi vane munhu wavari kuita sei? Wavari kutaura naye. Alright. Neni mukwanzi kuzonzika muviri kunge mhepo, kunge mhembe chaiyo kudai kusheka. Zvinotoitika. Ini mumwe musi ndakatomuka makuseni vaiwacha vari pasi ngapo. Ndichiisa marara mubhini. Animosiva zvinotoita zvekuti munhu ari kutoita kunge munhu ari kugwinya zveshe. Zvekusheka zvekutoita kunge munhu ane tongoti zvinoita munhu achipindwa nenhingirikini nechando. Ndozvavaita. Ndobva ndavanotombozvita ndobva ndavabvunza kuti mama chii? Zvikanzi mai mati pandiri kupinzwa mhepo mumiri. Vachitovana vachitotadza kana kutomira chaiko. Akati panoitika zvakatowanda. Kwete zvekuti mune musingatozvioni. Masai nezve ivo ndovanotozokuudzai kuti ndozvandiri kuitwa ndiri kudai. Asi imi mune muchitozviona kuti zveshuwa nezvavari kutaura nezvekuitika pavari zviri kuita sei? Zviri kuenderana. Imimi sikuona kwenyu dambudziko iri vangabatsirika sei? Inini mafungiro angu inini tinombotaurawo hedu kutouya kunoku kuti vaedze kuita sei? Kuzoona nyaya yamunhu haisi nyore kuti munhu wemunhu akura anoda kuti abude semabudiro avari kuita sei? Avari kuita vachitaura. Idambudziko. It's not easy kuti munhu uite 6 years usingashandi. Munozviziva imimi kuti hakuna munhu wemukadzi anoda kurarama akagara. Especially uri shirikadzi. Ine vana. Hapana munhu anoda kumuka oswera nekurara asina zviri kurwadza panyama. Zvinenge zvichitova kushungurudza zhinji. Kozi ivo maitira anoita kuti munhu ari kukontroliwa. Atori nechinhu ichi chimukontrola panyama yake. Nekuti mafirst days ndichotanga kugara navo ndiri mwana mudiki hangu. Handiti. Asi unotoona kuti iri dambudziko remunhu iri harisi dambudziko rekurwara kana kwepfungwa. Akusi. Nekuti mama vatori normal. Izvozvi masvika mune tsvina here? Handitika. Vanototsvaira, vanotobika.
kubikira vana. Ndati ndane 5 years. Totorarama tichinzwanana. Zvakanaka. Kwatiri nesu hatina dambudziko tese. Even vana ava ndotosiya kuna gogo. Hatina dambudziko. Asi hakusi kurwara kwepfungwa. Pane something chiri kutoitika kwavari. Supernatural. Zvinhu zvine mushonga mukati. Zvekuti nditi hangu ameno. Asi munhu anorwara nepfungwa unotoona kuti uyu munhu akadisturbika pfungwa. Uyu munhu hazvisi kuita zvakaita sei zvakanaka. Aiwa, tinotenda nekutipawo zvamunoziva paupenyu hwamama vagogo. Nenguva yamatipa yekuti tikurukure nemi. Tichitaura zvakare kuti tinovimba kuti vanowana rubatsiro rwekukasika upenyu hwavo huenderera mberi. Aiwa, totenda dai mavawanirawo. Mozoti zvinoitika vanhu kufona vanhu vakawanda handiti. Vachiti dai madai handiti. Iwe uri pasituation futi. Unosvikira pekuti unoshaya choice. Plus nesituation yavo machechi acho iproblem yechechi handiti. Unenge wakutya futi. Kuti unogona kusangana futi neana dhachi akaita seizvozvo. Saka tendi tichitoda kuti mimi kana mutori nevenyu vamunoziva sevanhu vanoita basa iri. Handiti munetori nevamwe vakambobatsirawo vakaita sei vakawanda vakadzoka bheki kwamuri kuti takazowana rubatsiro. Ndo vanhu vatandi tichidawo kuti vavaite sei vavabatsirewo. Aiwa, maita basa iva vari kutozvinzwawo ende tinotovimba kuti zvinoitika nekukasira. Handiti. Kuzi munhu kana munhu wemukadzi auya achitsvaga dambudziko munenge wane time. Zvinenge zvanetsa. Unenge wamboedzawo asiwo wega zvaita sei? Zvaramba. Maita basa mama. Zira vadiwa vatariri veSlyMedia TV. Inyaya inoita sekunge drama asi patitori panapa vanenge vachitotaura. Vachitotaura kwavari. Life yavo iri controlled. Zvinhu zviri kutoitika. Asi chinhu chikuru chavari kuda amai kubatsirwa kuti dambudziko iri ribve vakwanise kurarama upenyu hwavo hwavagara vachirarama nekuti zvava nemakore zvinhu izvi zvichivashungurudza. Isusu tikutouya kwataita tinotonzwa kuti vatoripo vanogara vari pandiri. Vatotaura vari kutokwazisa kuti makadii. Chitori chivende kunge takatomira tiri pano asi inyaya iri kutoitika. Ndinoziva kune vatariri vedu maprofita vanapapa vanobatsira. Idambudziko rinokwanisa kubatsirika nemi asi imhuri yachema kwemakore ariwanda. Tinokumbira kuti muvabate panhamba dzatakupai idzo mukwanise kuvabatsira kuti dambudziko iri ripere. Tichisangana mune zvimwe zvirongwa anokonekai nesimba raShe ukasvidza. Ndichionekerawo Daniel Kachere akabata mushina.